Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandaverenga kuAfrican Confessions akomana zvakangooma hazvo veduwe. Saka ndakaitumidzirwa nevamwe admin avo vakaita translation yacho. Saka ndichangokupaiwo narration kune avo vasingatevereri channel iyoyo. Saka yakabva kune vamwe vahanzvadzi. She's a South African woman avo vakati ivo vainge vachida kusacrifice hanzvadzi yavo vasingazivi kuti hanzvadzi yavo kunamata kwose kwaanoita anotonamata mumweya nemuzvokwadi. Ende vakazoti vaenda kuMozambique ndokubva vazopiwa mishonga, vakabva vazonzi mishonga iyoyo yainge iri mishonga iyo yainge ichazomutsidzira business iro ravainge vatanga. Vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizotenga motikari. Mushure mekunge vatenga motikari iya, beni vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizoipa uyo wavainge vachida kuzosacrifice. Saka ivo vahanzvadzi ava vainge vachida kupa chinin'ina chavo motikari iyo yavainge vabva mukutenga, but vakabva vazosarudza kuti no, instead of kupa chinin'ina changu motikari iyi, chiregedzai ndinge ndichipa bhodhi ava vakatichengeta, because hanzi kubva zvakashayika vabereki vavo vachiri vana vadiki. Bhodhi vavo manje hanzi vakabva vazosiyana nezvose izvo zvavainge vachida kuita zvekuenda kuyunivhesiti nei ndokubva vachizotanga kushanda. Saka vakabva vazotanga manje kuriritira hanzvadzi dzavo, ende saka vainge vachizviudza ivo kuti kana kuri kunzi vakazopa bhodhi vavo avo motikari vavainge vachida kusacrifice, saka kana bhodhi vacho vakazoita accident, vanhu vaingozongoti munhu uyu aita accident nekuda kwekuti he was excited kuti apiwa chipo chemotikari nehanzvadzi yake. Saka hanzi the brother was supposed to drive this car only once, and that one time that he was going to drive that car, that was when he was going to die. Zvino zvakazoitika ndezvekuti mushure mekunge mukadzi uyu apa hanzvadzi yacho motikari as a gift, then hanzi bhodhi vacho vakabva vatoenda vachitodriver. He went out for a spin, ndokubva vadzoka ndokutopaka motikari yavo, vakabva vatotwimidzira motikari yavo yavainge vachingofungidzira kuti ndatengeserwa motikari iyi nekahanzvadzi kangu, izvo imotikari yehurombwa. Ipapo paakaona kuti sacrifice yainge yaramba kugamuchirwa ndokubva apanika, because ainge achitoona kutoti vamwe avo vaainge akaenda kunoromba navo kuMozambique zvavo zvainge zvava kutoita. Saka akabva azotaura zvekare nen'anga iya ikabva yamuudza kuti uri kufanira kuti unge uchivatengera zvekare imwe motikari. Saka ndokubva avatengera futi imwe motikari. Akabva azobva pabirthday party paya achiti hanhasi chete pavanotora motikari iyi vachienda kunodriver vachaita accident vobva vafa, but kuburikidza neminamato vakatoenda ndokubva vatodriver motikari iya vakatodzoka. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvamushamisa. Zvino n'anga iya yakabva yazomuti since iwewe watadza kusacrifice in time, mabusiness ako achatanga kudonhera pasi. Apa iye mukadzi uyu achitarira mabusiness evamwe vake vaakaenda navo kunoromba kuMozambique, mabusinesses avo ainge ava kutobudirira. Saka nekurwadziwa manje akabva azopiwa imwe option nen'anga, akabva anzi uri kufanira kuti unge uchitora mari yose iyo yauinayo muakaunti mako. Kana watora mari yose iyo yauinayo muakaunti mako, then uri kufanira kuti unge uchitsvaka mutorwa wobva wazonomupa mari iyoyo. Kumupa kwauchamuita mari mutorwa iyeye ndo kutomuchekeresa kwacho ikoko kwaunenge uchitoita. Saka iye anoti akabva azoona kuti muakaunti make mainge muine 3,330, ndokubva atora mari yose iyo yainge achikwanisa kuburitsa muakaunti, then ndokubva azotanga kufamba achitsvaka kuti zvino ndochekeresa ani. Saka iye anoti kumaarea ikoko kwaainge achigara kwainge kuine umwe murume uyu aiwanzokumira pamwe pa 4-way stop apo paainge achiita zvekupema akabata chicardbox. Hanzi murume uyu ainge ari murungu, saka aimira paya akabata chicardbox chinenge chakanzi money to buy food. Ndokubva azoenda paya akabva azotanga kutaura naye murungu uya achiita sekunge ainge achida kumubatsira. Ndokubva atora chikwama chake akabva aburitsa mari yose iya achiita sekunge ainge achida kupa murungu uya anotambudzika mari yose iyo yainge akabata muruoko rwake. But iye anoti ndakati ndakamutarisa murungu iye ndokubva ndanzwa ndichimunzwira tsitsi, because akati atarisa mari yandainge ndakabata, even though akatanga
akatanga kutaura nechiAfrikaans achirakidza kutenda chaizvo. Zvimwe zvacho iye anoti ndainge ndisingazvinzwi because Afrikaans I am not fluent in it. Ndokubva atanga manje saka anoti akati akatarisa murungu uya ndokubva atanga kumunzwira tsitsi akabva ati asi nhai ndikuda kumboitei ko iyeyu murungu uyu wandiri kuda kuchekeresa ambonditadzira chiiko. Ndokubva azongodzosera zvekare mari iya musamba make. Iye anototi murungu uya akatofungidzira kuti iye she is a racist ende ainge angoita izvi kuti ange achingoprova a point kuti as a black she has made it in life. Iye anoti zvinhu zvakamurwadza izvo zvakaita murungu iye when she was walking away, but there was nothing that she could do about it. Saka ndiyo confession iyo yandakatumidzirwa kuchannel yedu iya yechirungu. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu zvekare pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu pakaipa hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakachatawo. Pandakachata this was last month ndo pandakachata, but nemurume wangu takasangana this was last year ndokubva ndazoroorwa. Inini nemurume wangu takadanana for 6 months. So ndichizosangana nemurume wangu ndainge ndichishandira baba vake, but ndainge ndisingatozivi kuti baba vake ndo vandinoshandira because iye munhu uya wekutoti haadi kutombozivikanwa kuti baba vake ndibaba vake because baba vake vane mari. So ndainge ndichishanda pamine pababa vacho at one of the mines. I am an accountant mukoma. Saka iye aingoitawo sekunge mushandi wepo pamine ipapo kuzonosvika achizonondisvitsa shoko. So as someone who was very handsome mukoma ndakabva ndatongokabira paya ndokubva ndatonakirwa nemuface ndokubva tatanga kudanana. Saka pandakatanga kudanana naye ndikabva ndaona kuti this guy with the way that he is cute, he is very respectful because akazondibvunza kuti was I ready to sleep with him. Ndikabva ndati kwete, but ndikabva ndamubudira pachena because ndakamuudza kuti in the past ndainge ndiinewo mukomana wangu uyo wandainge ndichifungidzira kuti he was going to be my husband one day, but ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndichitotambawo negororo. Zvino uyo wandainge ndichifungidzira kuti ndiye ainge achazova murume wangu akati aita bonde neni ndokubva azondiona sekunge ndainge ndisitombori chinhu chainge chiine basa. Saka kubva ipapo nekuda kwepain iyo yandakapiwa ndakabva ndazozvipa nguva ende ndainge ndichida kumbova hangu single until he came along. Saka pandakamuudza kuti iye ainge akatondisurprisawo because ndainge ndisitomborina mafeelings naye, but the moment yaakangondiudza kuti anondida ndikabva ndatotanga kutoita mafeelings naye, but I was not yet ready to sleep with him. Akabva ati it is okay madam, ndichamirira zuva iro ramuchange muchizoti you are now ready to sleep with me. Ndokubva azondibvunza kuti nai madam, just to ask you, saka imimi munotarisira kuti tichazorara tose rini? Saka ndakabva ndati kana uchikwanisa tinokwanisa kuchengetedza chitsidzo chedu chekuti tinozoita bonde on our honeymoon. Akabva ati pakanaka madam. Saka takadanana mukoma for 6 months, but pressure yandainge ndichipiwa iyeyo kunyatsokuona kuti munhu uyu ainge atori patarget achitondinzwira havi. Then akabva anditi ainge achida kuona vabereki vangu ndokubva ndaenda naye kumaintro. Takati taenda kumaintro paya ndikatonzwa munhu ava kutopa vabereki vangu madates achiti naiyewo ainge achida kunzwa kubva kwavari kuti vainge vaine madates here avaikwanisa kumupa so that iye ange achizokwanisa kuya kuzondiroora. Saka amai vanguwo munhu uya wekuti vanokara mari mukomanashe vakabva vatongopa mukwasha wavo madates ndokubva ndatoroorwa. Zuva randakaroorwa mukoma pakatoita sekunge it was a wedding nekudawo kwekuti iye vabereki vake vane mari. Mukoma takati taita mapreparations edu tikabva tanzi zvainge zvisingaiti kuti ivo vange vachiuya pamba pedu because isusu tinogara kwakaita kugeto kana hama dzaamai dzakatoti hatina kumbogara takazvinzwa isu tinoziva kuti kunyange zvikanzi vakuwasha vane mari yakaita sei, but unofanira kuti unge uchizvininipisa wobva wazouya pamba pemubereki wemukadzi uyo waunenge uchida kuroora, not izvi zvamava kuda kuita zvekuti pfuma inoenda kunobvisirwa kune imwe venue. Mukoma ndo zvakaitika ipapo. It was more like a wedding mukoma nashe nekuda kwedheko yainge iripo tikatobhekesa sort of like a wedding cake.
mari dzakabudapo mukoma, it was a lot of money, nekuti murume wangu akapedza kubhadhara tukuzvibinge twose utwo twainge twakanyorwa palist iro racho raainge akapiwa. Saka baba vakabva vazoti zvainge zvisingaiti kuti iye ange achindiroora, ange achipedza. Saka baba manje vakabva vazotora mari ndokubva vadzorera vakwasha vavo kuti iye murume wangu nehama dzake vange vachizongosara vaine chikwereti kuitira chivanhu chedu. Vanhu vakatofara paya. Saka nemurume manje, nekudawo kwekuti tainge tava kukarana, tainge tatoseta madates edu, we were supposed to get married, this was last year, but vabereki vacho yai mukomana nshi vainge vachingoita tumwe tumadrama twainge tusinganzwisisike. First of all, nekuda kwekuti majewelry edu atainge tichishandidzana nawo ndekuSouth Africa, we would fly from Zim tobva tauya muSouth Africa, tobva tatenga marings edu, excited mukoma, taibva tatodzokera kumusha nemarings edu, wedding rings. Hey, taiti tichinorakidza wedding rings aya kuna vatezvara, because ivo vainge vakati vainge vachida kumaona wedding rings iwawo. Vaibva vatanga kushora. Savamwene vangu vane kamwe kakushora shora kavainge vachingoita vachiti akashata haite. Then we would speak again with our jeweler who is in South Africa. Tobva tadzokera zvekare, todzoka tobva tatenga mamwe, even the gown mukoma takatambudzika. But ndakazoona manje at the end of the day kuti ivo vainge vaine madates avo, but vainge vachingonyara kutukudza kuti vainge vaine madates avo avainge vakaseta avo avainge vachida kuti tinge tichizochata. Zvino mukoma nashi vakabva vazotiudza kuti you guys, we have a date for you. Mukoma nashi zvinhu zvacho zvose zvainge zvichingoitwa speed ndokubva vatotiudza kuti we have a date for you. Zvose mukoma zvikabva zvatorongwa, ende ndakabva ndaona kuti chinhu chinonzi mari chakanaka. You know, there are some people vekuti vanoplana for their wedding for the whole year, even 2 years, but wangu muchato wakaplaniwa in a couple of days. We had to fly this other woman who has a deco company in South Africa, ndokubva azouya manje achizobatsirana neimwe company yatainge takahaya muno mumuzimu. Hey mukoma nashe, zuva remuchato wangu rakati rasvika, it was more like I was now in paradise. I felt like a princess. Of course it was a private event, but mukoma wanyazokuona kuti uyu muchato wevanhu vane zvinhu zvavo. Everything that was there, it was just expensive, ultra expensive, and my wedding, it was only by invite. Takati tachata, me and my husband, we were so excited because tainge takataura kuti we want to go to the Caribbean. That is where we wanted to have our honeymoon. Chingoti achazongoona tasvika ikoko kuti tichazoita sei. We just wanted to go and explore and have an adventure tiriko ikoko. So takazoti tataura manje nevabereki vemurume, this was after ndopa vakabva vazotiudza kuti ko ingawani takupai chipo chemba, because nguva iya yekuti tainge tava kupiwa zvipo from my husband's side. Wow mukoma nashe, mari dzainge dzichibuda ipapo ende vatezvara vangu navamwene vakazoti vatipa chipo. It was such a gift because takabva tazogiftwa nemba mukoma nashe, takapiwa chipo chemba. So ndakabva ndatofara paya, but at the same time ndakabva ndasuwa, because after our wedding we were waiting for the car that was going to come and pick us up so that tinge tichizoende ku airport, but this was not going to happen because takabva tazoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoita honeymoon yedu muno muZimbabwe. Muno mukoma here muZimbabwe, kutonzi ndatoitawo honeymoon muno muZimbabwe. And worst of all, tikabva tazonzi honeymoon yenyu muri kufanira kuti munge muchizonoitira kumba kwenyu. Saka munoziva kuti kana wakaroorwawo mumhuri ine mari, you don't have a lot of say. Saka vatezvara vangu ivo ndo vanotongotonga. Saka takabva tatorwa nadriver ndokubva tazoendeswa kumba kwedu kuya. Ende ndainge ndakatombokuendeswa nemurume wangu patainge tichiri boyfriend and girlfriend, achindirakidza imba yababa vake. Aiwa, it is a mansion. Imba yoyo yakanaka. Even in the neighborhood where we are staying, kunongogara mbinga dzega dzega. So mukoma nashi, when I had been taken there, ndakatoona kuti imba iyi, it was fully furnished even when we were taken there. Saka driver akangotiendesa, he then went back. So mukoma tikangoti tichingonopinda mba nemurume tikabva tanyaradzana. Ndikabva ndati it is time for us to do the deed. Ngatichingoitai zvacho izvi zvatakamirira for all of these months. Ndokubva tatorana paya, we then went to the bedroom. Takati tava mubedroom muya, tava kutanga kuita romance. Hey murume akabva ati, yei kekerere randadya baby, kekerere yakarava kutoita kuti mudumbu mangu munge muchirwadza. Yei ndiri kunzwa manyoka baby. Munhu ndokubva asimuka pambedha paya achiita sekunge ari kutiza. Ndiye uyo akabva amhanya
achienda kutoilet. Hei, munhu mukoma akazvivharira mubathroom, zvezve zvekuti kana muchiri enew couple unoenda wobva wanomirira munhu padoo. Ndakatanga ndichamumirira mukoma, 10 minutes later ndokubva ndadzokera zvangu mumachira ndokubva ndamirira munhu wangu. Hei, 1 hour mukoma ndakangomirira munhu kuzosvika ndichizobatwa nehope. Ndo pandakabva ndazopepuka. Mukoma pandakapepuka ndakabva ndadanidzira zita rake because ndainge ndichidzwa kuti ndainge ndava kuda kubatwa nemadzikirira. Saka ipapo pandakadanidzira zita rake pakaita sekunge pane dhoo rakavhurika, dhoo reimwe nyika yatisingakwanise kuona because pakabva pazobudikira zvimwe zvipoko zviviri. Zvipoko izvi mukoma zvainge zvingori zvimaskeleton zvakabudikira. Ndakati ndakazvitarisa zviskeleton izvi kuti ndinge ndichitiza ndainge ndisingakwanisi because ndainge ndakabatwa nerimwe zidzikirira mukoma. Ndaingokwanisa kungofambisa maziso angu kudai ndichingozvitarira zviskeleton zviya. Saka zviskeleton izvi mukoma zvakabva zvazotanga manje kufamba zvichiuya pambedha apo pandainge ndivete. Ndakati ndakazvitarisa kudaro mukoma ndakabva ndatoona kutoti zviskeleton izvi zvainge zvitori nesikarudzi dzainge dzakatomira kuti twi, but ainge ari mabhonzo, zvichitotambisa mabhonzo iwayo, zvichitorakidza kuti zvainge zvichitonakirwa, zvichitogadzirira kuti zvinge zvichirara neni. Hei mukoma, painge pakaipa. Saka zvakati zvichifamba kudaro ndikabva ndatoona kutoti pasikarudzi dziya dzainge dzakamira painge pava kutotanga kutomera nyama kusvika sikarudzi dziya dzatova sikarudzi dzevanhurume. Zvakabva zvazouya zvipoko zviya ndokubva zvazotanga kundibata chibharo. Hei, zvainge zvichirwadza sei mukoma zvekuti ndakasvika mukusvuka muzvidya umu zvekare nepasikarudzi yangu because ndaizama kurwidzana nazvo but zvakabva zvazondikurira zvinhu zviya. Saka zvakatanga zvatachimhandara maoko ndokubva zvazoproducer padumbu pangu. Zvapedza kudaro ndo pazvakabva zvazotanga manje kundibata chibharo ndokubva zvazorasira mbeu yazvo mandiri. Zvichingopedza kudaro zvakabva zvanyangarika neniwo mukoma ndikabva ndatosunungurwa. Murume wangu mukoma ndokubva azobuda mutoilet muya. Ndikabva ndati, nhaiwe baby, ko wanga uripi? Ko zvandanga ndakabatwa nerimwe zidzikirira ende ndine zvinhu zvanga zvichindibata chibharo. Hei mukoma, ndakavhunduka because iye akabva ati that is just bullshit, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndakabva ndatora foni yangu ndikabva ndalaita tochi ndikati uya uone. Mukoma zvaakaita ipapo kana nanhasi uno zvinotondishamisa because iye akazoti auya paya ndakamuvhenekera ndokubva atoona kutoti muzvidya mangu umu mainge muchitobudira turopa uye mainge makatosvuka zvekare nepasikarudzi yangu painge pakasvuka uye painge patori nembeu, masperms ainge achitobuda musikarudzi yangu. Murume ndiye uyo mukoma akabva anoti muromo wake ndi pasikarudzi yangu ndokubva atanga kukwekweta masperms aya awo ainge asiiwa musikarudzi yangu nezvipoko zviya. Hei mukoma, zvinhu izvi zvaakaita zvakandivhundutsa. Nanhasi uno mukoma ndinoshaya kuti ndoita sei, nekuti mangwana acho manje ndakabva ndachizotaura naamai vangu ndikabva ndati mama, izvi ndo zvakaitika, munofungidzirawo kuti zviri normal here? Hei, amai vangu mukoma manje vari kupopota because ivo amai vakabva vazodoneterwa GD6 ndo yavari kufamba nayo. Saka vakabva vandituka vakabva vati mashavi enhamo ekwababa vako ndo ava kukuteverera manje. Mazidhimoni iwayo ari kuda kuti ange achizokuburitsa mumarriage imomo. Zvino kana ukabuda mumarriage imomo ndiudze, nhaiwe rombe iwe, ko wacho achazokuroora uyo achazokwanisa kutengerawo amai vako GD6 ndiani? Vakabva vatodropa foni yavo. Saka amai vangu vari kuchengetwa mukoma, amai vangu vari kuchengetwa zvekuti dai kwanga kuri kunzi this is not what I witnessed, I would have said kuti Mwari makanaka, but izvi ndo zvandakasangana nazvo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma zvo vedu we. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.